Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Ndinokuchingamidzai pamunamato watinoita pachechi yeChrist Embassy pamhepo neShona. Tinovimba makava nesvondo rakanaka mumwedzi uno wekutenda Mwari. Ngatinamate tichivatenda nokuti ndizvo zvavanofarira. Manterebaka sheterebaka zata reteteribaka shetariba manterebaka shetaribaka haya manteteribaka shetereba manderebaka shetariba manteteribaka shetariba manderebaka haya reteteribaka shetariba manderebaka zata. Tinokutendai nokuti muri Mwari. Tinokutendai nokuti makanaka. Patinonamata nokukutendai, munotinzwa nguva dzose. Hatirambi takadaro. Tinoramba tichichinja mukati moupenyu hwedu. Tinokutendai nokuti munotida. Kudzwai nokuti makafanira. Muzita raJesu. Ameni. Mufundisi Chris pashoko rechiprofita vakati ivo, chese chaunongofunga paunoita munamato wekuchitenda chinobva chatovapo. Panguva ino tinoda kunamata tichitenda Mwari. Zvose zviri mundangariro dzedu zvinobva zvaitwa uye zvinogadziriswa. Ngatinamatei tichivatenda nokuti ndiMwari vakanaka. Kudzwai Baba nokuti muri mutsvene. Makakodzera nokunamatwa, makakodzera nokunamatwa. Manterebakashetaribakazata. Hatirambi takadaro patinonamata tichikutendai. Kana uri mwedzi uno umwedzi wokuchinja mukati moupenyu hwedu. Kana iri nyika yedu inoshanduka, upenyu hwedu hunoshanduka, mamiriro emhuri dzedu nezvese zvatinofunga mukati mendangariro dzedu. Makataura mukati mechiprofita chenyu muchiti patinongochinamata tichitenda chinobva chatovapo. Tinokutendai. Manterebakasheterebakazata riteteribakashetaribakahaya manterebakashetaribakazata. Tinobva pane kumwe kugwinya tichienda pane kumwe kugwinya. Manterebakasheterebakazata manteteribakashetariba reteteribakashentereba manderebakashetaribakazata reteteribakazata. Tinokutendai nokubata mhuri dzedu, tinokutendai nokubata vana vedu, tinokutendai nokubata zvese zvatinobata nemaoko edu zvakaropafadzwa nokuti muri Mwari. Tinokukudzai nokuti muri mutsvene. Hatirambi takadaro nokuti munotirangarira. Muri Mwari mutsvene, Mwari vanogona. Kudzwai Baba muzita raJesu. Amen. Panguva ino tinoda kuti titende Mwari uye tichanzwa chidzidzo cheRhapsody. Mushure meizvozvo tichabatana nevaimbi toimba pamwe chete nzimbo dzokurumbidza, tozonzwa shoko raMwari kubva kuna mufundisi wedu. Tinotenda, muitirwe zvakanaka muzita raJesu. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa naMufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti, Taura Manzwi Akafanira. Ezekieri 37 ndima 7 inoti, Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa, zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarira, kudengenyeka kwenyika kwakavapowo, mapfupa akaswederana, pfupa rimwe kune rimwe pfupa raro. Kuprofita kutaura mashoko evaMwari. Aya mashoko anotaurwa nemunhu anenge aona zviri mumweya. Mashoko ane simba. Mashoko anoraramisa zvinhu. Ezekieri akanga achinzwisisa izvi. Aiziva kuti aisangofanira kutaura. Aifanira kutaura mashoko akafanira. Mweya Mutsvene ndivo vaifanira kumupa mashoko aya. Ndiko kusaka akati, Ndakaprofita sezvandakarayirwa. Ruzha rwakabva rwatanga kunzwika. Mapfupa akatanga kumhanyirana, rimwe nerimwe richienda kune rimwe raro. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Zvinoshamisa chose. Zvinoreva kuti mapfupa aya aizivana. Akanga aine mazita. Asi akanga akamirira kurayirwa. Akazorayirwa, akabva amhanyirana. Rimwe nerimwe rakaenda kune rimwe raro. Haana kupotsana, aitozivana. Mwari ndivo vakasika mashoko. Vakaasika kuti ape simba. Asi anofanira kutaurwa nomazvo. Ndiko kusaka tichifanira kunge tina Mweya Mutsvene matiri. Ndiko kusaka tichifanira kudyidzana navo. Mweya Mutsvene ava ndivo vanoziva mashoko atinofanira kutaura. Ndivo vanoziva manzwi anodikanwa. Saka tinofanira kuteerera kuna Mweya Mutsvene. Ndivo vanofanira kutitungamirira. Ndivo vanofanira kutiudza zvokutaura. Vanogona kutitaridza iri mifananidzo. Asi tinofanira kutsanangura mifananidzo iyi. Tinofanira kuitsanangura nomazvo. Ndiko kuti mashoko edu ashande. Rega Mweya vakutungamirire. Ungasangana nezvinhu zvinonetsa. Ungasangana nezvinhu zvakaoma. Taura kuna Mweya Mutsvene. Uti, Mweya Mutsvene, ndishandisei kunamata nomazvo. Handizivi zvokunamatira zvacho. Ndingazviziva hangu asi handizivi nzira yokuzvinamatira nayo. Wochitanga kunamata nendimi. Imbira Ishe nendimi. Zviite neshungu zhinji. Pfungwa dzako dzirambe dziri pazvinhu zvauri kunamatira izvi. Chipo chekuprofeta chinozobva chamutswa mauri. Unozotanga kutaura mashoko. Unenge wava kuita saEzekieri uyu. Unenge wava kutaura mashoko anodiwa. Mashoko aya anozogadzirisa zvinhu izvi. Zvingava zvemari dzako, zvingava zvekubasa, zvingava zvemhindu dzako, zvingava mumhuri yako. Rega Mweya Mutsvene vakupe manzwi anodiwa. Ndiwo aunofanira kutaura. Saka unogona kugadzirisa zvinhu. Zvingava zvinhu zvisingagoni kugadziriswa nevanhu venyama. Unozvigadzirisa uchishandisa shoko raMwari. Rinoshanda paunoritaura nemuromo wako. Rinozosika zvinhu. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makaita kuti ndigone kutaura mashoko ane simba. Aya mashoko andinopiwa naMweya Mutsvene. Mashoko anoshandura upenyu. Mashoko anoshanda zvinoonekwa. Iko zvino, ndinotaura kuti mbiri yenyu ichaonekwa paupenyu hwangu. Ndicharamba ndichingobudirira muupenyu. Ndicharamba ndichipfuma. Ndicharamba ndichirarama muvhangeri raJesu Kristu. Ndinogara ndiine rugare. Ndinogara ndiine utano hwakanaka. Ndinogara ndiri munyasha dzenyu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti VaRoma 8 ndima 26, Isaya 59 ndima 21 naJoere 2 ndima 28. Jesu ndinokuda. Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka. Ndinoziva kuti makava nesvondo rakanaka uye ndinovimba kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatiri kupai, namato yatiri kupai iyoyi. E, takataura kuti tiri kudzidza chinhu chitsva mukati meupenyu hwedu, tiri kudzidza chinhu chitsva chatinoda ku chachatanga kufamba nacho kana wanga usati watanga chachatanga kufamba nacho mwedzi uno wachikunguru e, chidzidzo chakabuda pashoko rechiprofita remwedzi uno wachikunguru chokuti mwedzi watiri kutenda mwari haleluya mwedzi watiri kutenda mwari mwedzi watiri kutarira pazvinhu zvatiri kuda zvatiri kutsvaka zvatinoshuvira pachinambo chokushungurudza mwari tichivanetsa nekuvadembera tobva tatanga kutenda mwari pamusoro pezvinhu izvozvo areruya takati chidzidzo chitsva tanga kurarama saizvo chichipinza muchikristu chako une zvimwe zvinhu zvawanga uchiziva somukristu wanga uchisiziva e, kuchema kuna mwari wanga uchisiziva e, kungonamata mwari e, kuda wanga uchiziva nezvimwe zvakawanda kuda zvawanga uchiziva chiziva chimwe chinhu ichi chokuti kana une zvaunoda chimwe chinhu chaunokwanisa kuita kutenda mwari pamusoro pezvinhu izvozvo uchitenda mwari kuti mwari ndinokutendai nokuti ndatova nezvinhu izvi ndatova nechinhu ichi ndinokutendai pamusoro paizvozvo hareruya e, ndoda kutenda zvekare mufudzi kristu yakilome ndivo vanotipa mukana iwoyo wekuti tisangane pamwe chete tichinamata tichidzidza shoko ramwari havangotipi mukana wokunamata nokutenda mwari chete vanotipawo shoko racho rokudzidza ndovatipa shoko rechiprofita ndovari kutipa zvezvidzidzo zvatiri kushandisa pakudzidza zvinhu izvozvi hareruya ndakutarira pane chimwe chidzidzo chavakatipa kwanzi izuva remufaro e, nekupa kutenda izuva remufaro uye izuva rekutenda mwari hareruya e, saka unogona kutotora kuti mwedzi womufaro mwedzi uno mwedzi womufaro mwedzi wokutenda mwari kwanzi naizvozvo ngatirambe tichibayira mwari naye chibayiro chokumurumbidza ndicho chibereko chemiromo inopupurira zita rake taverenga izvi muna vahebheru yegumi nenhatu ndima yegumi neshanu Haleluya. Kwai Jesu vakashandisa rungano rwevanhu gumi vane maperembudzi kudzidzisa pamusoro pekukosha nezvakanaka zvinobuda pakunamata nokupa kutenda. Haleluya. E, vaka ndorungano rwavakashandisa regai ticharuona rungano irworwo e, runo tinoruwana muna Ruka yegumi nenomwe kubva pandima yegumi nembiri kusvika pagumi nepfumbamwe kwanzi zvino achipinda muno mumwe musha akasongana navarume vane gumi vaiva namaperembudzi vamire kure vakadanidzira vachiti jesu tenzi tinzwirei ngoni zvino wakati achivaona akati kwavari endai munozviratidza kuvaprista vakati vachienda vakapora Zvino mumwe wavo wakati achiona kuti ndaporeswa, akadzoka achikudza Mwari nenzwi guru, akawira pasi nechiso patsoka dzake, akamuvonga. Zvino iye wakanga ari muSamaria. Ipapo Jesu akapindura akati, Havana kuporeswa vane gumi here? Vapfumbamwe varipiko? Hapana wakawanikwa wadzokera kuzokudza Mwari, asi uyu mutorwa here? Ipapo akati kwaari, kwaari simuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Haleluya! Saka urungano rwatiri kutaridzwa rwavarume gumi vakanga vana maperembudzi e, Jesu akavaporesa. Vaporeswa kudaro vakazonoona kuporeswa kwavo vati fambe fambe vaenda. Asi pavakazviona kuti vaporeswa mumwe chete muSamaria ndiye wakati regai ndinotenda baba vaya vandiporesa vaya kureva Jesu. Ndiye ega akadzoka kwayo wakauya achizviwisira pasi achifugama achinamata Mwari achivatenda. Haleluya. Vamwe vapfumbamwe havana kufunga saizvozvo vakangofarira kuporeswa kwavo vakapfuurira nerwendo vakaenda. E, Jesu akataura vakashamisika vaka kuti ko sei vamwe vasina kuuya. E, ndokubva vo ndokubva vochitaura kunouya wakanga auya vakumuudza zvikanzi chienda hako kutenda kwako ikoku kwaita kuti uwane zvinopfuura kungoporeswa kana pano mutezo wanga wakabviswa nemaperembudzi wadzokera saka uyu wakazobvapo asisina kungoporeswa maperembudzi chete Asi mitezo yanga yakabviswa nemaperembudzi yakanga yadzorerwa paari. Kana chigumbu anga ane chigunwe changa chabviswa nokuda kwemaperembudzi chakamera chikavapo. Ndozvakawana vamwe vakangoporesa maperembudzi, asi kana anga kana mapere, kana anga akadambuka ruoko wakangosara ruoko asina asi asisina hake maperembudzi. Areruya. Kwanzi Jesu akarumbidza uye akadzoka kuzopa mbiri kuna Mwari. Vakamuti simuka uende, kutenda kwako kwakuporesa. Nokuda kwekuti akadzoka kuzotenda Mwari nokuda kwechishamiso chake, akawana zvikuru kudarika kungoporeswa kwoga. Akabva akwaniswa pazvose. Zvinhu zvose zvaakanga arasikirwa nazvo nokuda kwemaperembudzi zvakabva zvadzoswa kwaari. Nokudaro, paunofunga pamusoro pe eh, paunofunga pamusoro pe eh, eh, ungava mwedzi ingava nguva ichingava chii paunofunga pamusoro pezvese izvinhu izvozvi izvi unofanira kutenda mwari areruya unofanira kutenda mwari uchitarira takatofamba mwedzi mwedzi mitanhatu unofanira kutenda mwari haisi nguva yekugunun'una paunotarira pamusoro poupenyu hwako unofanira kutenda mwari aikona kugunun'una tenda mwari Haleluya. Usagunun'una kuti basa riya randaida handakuzoriwana. E, mari iya yandaitsvaka handakuzoiwana. Aiwa, dzidza kutenda Mwari. Ndozvaunofanira kuita izvozvo. Dzidza kutenda Mwari. Haleluya. Saka unofanira ku unofanira ku haufaniri kufunganya pamusoro pekukundikana kana e, nokuodzwa mwoyo kwaungasangana nako kwaukasangana nako nezuro. Haleluya. Inguva yokutenda Mwari. Tapinda muchikamu chokutenda Mwari. Inguva yokurumbidza nokufara. Inguva yokuverenga maropafadzo ako nokunamata Ishe, zvikuru sei pamweya zvine kurevesa. Hareruya. Hareruya. Paunorangarira zvinhu zvawakasangana nazvo pamwe nokufunga zvikuru zvawakagona kuita e, munguva yose muupenyu hwako zvose zvawakagona kuita hareruya zvakakosha kuti uverenge maropafadzo ako iwayo ugofara ugo nezvawakaitirwa naishe pemberera kunaka kwaishe pamwe nemaropafadzo avo akawanda akava aka, aka paupenyu hwako nguva yose yapfuura muupenyu hwako hwose hareruya saka e, chidzidzo che varume vaya navaperembudzi ava zvikuru sei musamaria wakadzoka kuna jesu e, nyaya iyi nhoroondo iyi inotidzidzisa shoko ratadzidziswa mugore rino mumwedzi uno shoko rokutenda mwari Haleluya. Uchitenda Mwari. Paunotenda Mwari unowana zvinhu zvakawanda kudarika zvaungakumbira. Ndakambotaura e, pamasvondo apfuura ndichiti zvaungazivawo pamusoro poupenyu hwako zvii wakagara ipapo. Chaungaziva chii? Kuda uri mumba mako izvozvo. Ungaziva here kuti pane vanhu vatokukomba panze apo vanoda kutokuparadza? Ungazviziva here izvozvo? Haungambozvizivi. Haleluya. Saka munoona ukasa ukasavimba kuti Mwari ndo vanogona zvose ndo vanoziva zvese hauna kwaunoenda noupenyu ukafunga kuti iwe ndiwe woga unogona unonzwisisa upenyu hwako hauna kwaunoenda noupenyu hwako Ndosaka muchiona kuti eh, hazvina zvinoreva kuswera uchikakavadzana naMwari. Kuna vamwe vanokakavadzana naMwari kuda pamusoro pemari dzavo, pamusoro pomupiro chaiwo yaanenge achinetseka, haadi kupa Mwari. Ah, oh, haudi kupa Mwari, hauzivi zviri kuuya mangwana. Uri kuda kungobatirira padhora rako iroro, uri kuda kungobatirira pazana rako ramadhora iroro, uri kuda kungobatirira pane, pane, pane fuma iyoyo. Unofunga kuti inokusvitsa kupi? Mwari vanotoziva zvichaitika mangwana. Kuna vamwe vakangozofuma e, mari yavo yose yatoenda, kuda yabiwa nembavha, kuda yakukurwa nemvura, kuda kwanguita kudengenyeka kwenyika, imba yaanga achidana naye achiti ndazopedza imba yangu ndavaka ndagarika yaenda mubhaibheri tinoudza jesu anotiudza pamusoro pomumwe munhu akarima zvikuru akazadza matura ake akagara mumba make akazvirova dundundu akati mweya wangu uchizorora chidya achiguta achifara mwari vakauya vakati aiwa changamire muri kufa nhasi manheru e, zvinhu zvamaunganidza izvi uchazozvidya ndiyani hareruya saka e, mwari ndo vanoziva zvese ndosaka tichifanira kugona kuvatenda patinovatenda saizvozvo ndo patinowana zvinhu zvakawanda hareruya patinovarumbidza ndo patinowana zvinhu zvakawanda. E, kuda wava nenguva uchingonamata, nai Mwari ndiporeseyo, nai Mwari ndiporeseyo, nai Mwari ndiporeseyo. Chishandura zvinhu, wawana chidzidzo chitsva, chimbotanga kutenda Mwari. Hareruya! Ungotenda Mwari, Mwari ndoda kutendai mangwanani ega ega. Mwari ndoda kutendai nokuda kweutano hwangu hwakanaka, ndoda kutendai nokuti ndakagwinya, ndoda kutendai nokuti handina chirwere chinondikanganisa, ndoda kutendai nokuti ndakasimba, hapana chirwere chinogona kuzondiwisira pasi. Wapedza kudaro wotora mupiro wako woti ndoda unotenda Mwari nomupiro, ndoda unopa mupiro uyu ndichitenda Mwari kuti Mwari ndinokutendai nokuda kweutano hwangu. Kuda wawana makore uchinyengeterera mwana wako asiri kuita zvauri kutarisira, chishandura zvinhu. Tanga kutenda Mwari pamusoro pemwana iyeye. Tanga kutenda Mwari uchiti, Mwari ndinokutendai, mwana wangu anonamata, mwana wangu ari kuzoponeswa, mwana wangu ari kusangana nevhangeri, achashumira mimba yaMwari, achaita zvinoshamisa mimba yaMwari, achaparidza vhangeri. Ndinokutendai, mwana kwaye uchaita zvinhu zvakanaka, acharoora zvakanaka, acharoorwa zvakanaka, achaita mhuri yake zvakanaka. Wotanga kutenda Mwari pamusoro pezvinhu izvozvo. Unenge uri kutoprofita uchitaura saizvozvo. Hareruya! Zvinhu zvinenge zvichitopinda mugwara zvega uchitaura saizvozvo. Hareruya, amen. Uchinamata uchitaura saizvozvo, unenge uchitorwa hondo yakawanda kudarika yokungochema nemisodzi, nai Mwari, nai Mwari, vana vangu hamuvaoniwo here? Nokuti dzimwe nguva kana uchinamata saizvozvo, uchidemba saizvozvo, kazhinji kacho unotopedzisira wava kutopa Mwari mhosva. Nokuti kana wava kunamata uchiti, uchiti nhai Mwari hamundioniwo here, yatova mhosva kai. Waakutopomera Mwari mhosva yokusakucheuka. Waakutotora Mwari sekuti ndiMwari vanongorangarira vamwe vachikanganwa iwewe. Hamundionivo here? Kureva kuti vari kuona vamwe asi iwe hausi kuonekwa. Saka vanorusarura Mwari ava, vari kuona vamwe vachisiya iwe. Ndakatadzeiko nhai Mwari? Ndo zvinenge zvichitaurwa navamwe. Aiwa, Mwari pavakakutumira Jesu, wakanga uri mutadzi mukuru. Havachagoni, havachina chavachakoniwa kukupa kana vakatombokupa Jesu. Ndozvatotaridzwa muna VaRoma 8 ndima 32. Kwanzi kana vakagona kutipa Jesu, vangakona nei kuburikidza naJesu iyeye kutipa zvimwe zvese zvatingada? Hareruya! Saka Mwari, nzwisisa Mwari saMwari vakaita saivava. Nzwisisa Mwari nenzira iyoyo. Worangarira rungano rwatadzidza nhasi, rungano rwatatora muna Ruka yegumi nenomwe. Taverenga kubva pandima yegumi nembiri kusvika pandima yegumi nepfumbamwe. Taridzwa Varume gumi vanga vana mapembudzi. Mumwe wavo wakaziva kutenda Mwari. Akadzoka akatenda Jesu. Nokuda kwaizvozvo wakawana zvakawanda kudarika zvevaya vakangoporeswa vakaenda havo. Hareruya. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndokutendai nokuda kwemhuri yandiri kusangana nayo pazuva ranhasi. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwavo. Ndinovanyengeterera iko zvino muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokuda kworudo rwenyu. Ndinokutendai nokuda kwechidzidzo chitsva chavava nacho. Vakurarama upenyu hwavo nenzira inoshamisa, nenzira yekutenda Mwari. Vakudzidza kutenda Mwari, nokudaro zvinhu zvavo zvinovafambira zvakanaka, upenyu hwavo hunovafambira zvakanaka, mabasa avo anofamba zvakanaka nezita raJesu Kristu. Nokutendai nokuvaporesa muzita raMambo Jesu Kristu. Vangavapo vanorwara pakati pavo, zvirwere zvavo zvinoenda, hazvigari muviri yavo muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinokutendai, amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare svondo inouya. Rangarirai, svondo inouya ndo svondo yokutanga yemwedzi waNyamavhuvhu, gore redu riri kumanya. E, tinozvinyima zvokudya pasvondo iyoyo, uye zvekare tinodya chidyo. Tinouyawo nemipiro yedu yesungano yatinopa kutsigira mabasa edu evhangeri. Mwari vakuropafadzei. Ngatisanganei musvondo rinouya. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Makorokoto, tava mumwedzi waChikunguru. Garai makatiteya svondo rino tikuzivisei chiprofita chemwedzi uno. Kubva musi wa9 kusvika 11 Nyamavhuvhu, Mufudzi Chris naMufudzi Ben Hinn vachange vaine musangano nevashumiri vemachechi akasiyana-siyana pasi rose. Musangano uyu uchange uchiitirwa kuLondon, uchange uchidaidzwa kuti World Evangelism Conference. Kasirai kutizivisa kana muchida kuva pamusangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional, subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church nepa bit.ly forward slash Shona Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko.